Ndakauya nenyaya yangu maererano nemukwasha wangu kunituka achindidzura. Unonzi ana mai? Tavani Dherera. Eh? Tavani Dherera. Tava Dherera. Mabva Right. Shamba, town center. Shamba. All right. Ndizvo zvamunyaya. Ehe. Matichiya mai mukwasha kuti sei? Akandituka zvekundidzura zvekuti kana pandipana Ah, mai munoka ndinoda kuti mutaura matukiro amakaita nokuti nyaya idzi dzekunzi akandituka tanoita nadzo muno tokonera muyanana mugare zvakanaka ndizvo asana achituka ambuya vambuya vokubira dai munomudai atinzi atuka ndizvo. Eh. Taurai matukiro akakuitai. 2020 2019 akandodza ndiri musi weSaturday last week, akandodza kuti pamhata pakazara mvura. Anzi? Pamhata pakazara mvura, uri nyini. Anzi? Taurisai mama, musachemeka. Hapana kuchemeka panze. Akachema. Hanzi pamhata pakazara mvura, uri nyini yemunhu. Uri chii? Uri nyini yemunhu, uri hure. Muri chichani? Mukwasha. Mukwasha. Ano mwana uyu. Ari kumba kwake so. Oh. Ari kumukadzi wake. Ari kumashu. Ari kumukadzi wake. Eh. Uyai amai. Ko mune muchitukirwe nayama? Ndobva ndati vataure. Anzi matukiro enyu? Ndobva ndati vataure. Aiti iye aiti mari kutukira ichi. Baba, ndobva kuti vataure. Inzwa, imimi aituka here feya feya? Apa zvimusi Saturday last week akatuka feya feya. Eh, hanzi ndakatukwa kuchipamba izvo zvimazvizwa. Ngatiteerere mukomana bhozi kana achituka ati kumuda kwa kuti makatukirwei, tinonzwa kai kuti aivatukire. Eh, vavatukire. Pamusoro edare, naamai vangu handiti vakataura vachiudza mukadzi wandoshanda nayo makomba vachiti iyo kuhura nemukwasha wangu haunyari here? Pakati mukadzi iyoyo paakafonera mumwe mushanda mumwe anotengesa makomba handiti ava vaitaura vachiti, "Ah, zvandaitwa nambuya Jeden zvandibata mwoyo." Handi vari vambuya vangu inini handiti. Ndobva ndaudza mukadzi wangu kuti, "Ah, amai, amai Jeden, tsurai ambuya Jeden handiti mashoko akutaura aya achandisvitsa pasiripi." Kwakwatura. Pekutaura kuti ndikudana nemukadzi wemunhu, vataura kudaro. Yapera zuva ndifunga pata 2 days, ndobva ndanzwa nyaya itaurika nemukadzi weyo kuti, "Ah, nyaya yami akati mugadzirisa vataura futi ambuya Jeden handiti kuti pakazara vanhu kuti ndikudana na nemi, murume wangu akanzwa anoti kudii?" Shamwari, zvawabvunzwa wakutaura zvimwe zvakuda kutirasa nokuti amai ava vati mukwasha akandidzura, zvikanzi namambo ava kana muchingoti mukwasha akandituka tozokuma akatikuti saka vazotaura kuti akanditi zvakati, wakavatuka here? Ndonyaya yakuirwa nambuya. Pamusoro dare, ndada kutsanangura kubva pakatanga nyaya. Watuka here? Handina kuwatuka. Ndakati handina kuwatuka. Ndakaudza kuti inini zvanyanya zvekuti boza wakamboti mamwe mukadzi handiti ngati nani handichazvira. Teerera. Tuidarei chichi. Ndati mama vanouya ambuya vavo wakavatuka here? Handina. Mama anzi ndakutuka. Uchapupu huripo. Ngachiuyi iwe usatambire dare, ava ndaambuya, chapupu chakauya. Handina, ndinoimba kuti handina handina kuwatuka. Chapupu chakauya unoti kudii? Ah, ndinomira nezvandakataura, handina kutaura. Chapupu ngachiuye, chapupu. Akatuka here? Hongu. Alright, tinyararo ani ndiwe waunoenzera naye, tinyararo. Shamwari, saka baba wako naamai vakasiyana? Wauya naniwo? Naamai vangu ngasi. Mauya vari mauya kuzopupura chokwadi, taurire zvamukanzwa zvitaura mababa aJedeni. Taurisai. Taurai. Wakati ukaendera mberi wakati ngaikakurisa. Asi amakabata imi mazwi. Waramba. Pamusoro dare, depatsvaka. Chandifunidza tava ndaambuya wako munhu wakakuudza kuchikorera usaite masungatenzani. Pamusoro dare, depauya chapupu chimwe, handiti? Awa ndaambuya, munin'ina waambuya. Wakusudza uroko ndiana? Ndaamai. Havape mukana. Taurai mukana. Pamusoro dare, chandanga ndichikumbira chekutanga, ava vari pasaidi pangu, mukurungani wangu. Mimi nangai, taurai kuziva kwenyu pamusoro penyaya, asi mukurungai zvekuti chii, nangai panyaya. Ndichifambawo nezuro inini pamashopu, ndogara kuMvurwi, ndakatoya ndanzwa nyaya mwana wangu. Ndichifambawo nezuro pamashopu, ndakanzwa kuti kunyeperwa, mwana wako haana kutuka kudaro. Akanyarara. Amai, mugara kupi? Uyai mugaro, ende mugaro namai Kavhuni. Amai, simukai mune kuno. Amai Kavhuni, vape kugara pakanaka. Munhu kana asipo apo wotanga arimo, makadzigama amai, idzi dzinokukanganisa. Teererai, pakukanganisa mwana mumugadzirisa. Imimi haarare nemike waanorara naye ati hesi, asi vabva mupamba pamwe chete. Hamunobva pamwe chete? Tabva mumwe chete. Imi mamaita imimi vabva pamwe chete, kwakadhonzedzana kumbezi nhasi, kwete mangwana, nhasi. Imi kuti kunyepa, ndakaudzwa ko. Vanhu vakada kukufadzai, vada kukurwisanisai. Madii kunzwa kuti mwana wenyu achikorera chete? Uyu ndo anoenzera naye ka naiyo akatuka kuti kudii? Dzokeredza vanzwa. Pamusoro dare, akatuka kuti vamhata vamai vako, dako ramai vako, enda kuvaudza izvozvo. Achibva azosangana nawo feya, abva avahudziridza. Akatanga andituma inini, achibva azovafonera, achibva abva pakuvafonera ndokubva achienda parodhi, tichida unobvunza nyaya yacho yakaitika yatsanangura, achibva atanga kuatuka. Dai murimi maendwa sei? Zvamakapfekera hembe, zvamai, zvandakapfeka tirausi, zozvo zvadonongodzwa ko, manzwa sei? Ndati uyu mukadzi uyu vanorarama vesa, handiti? Ndowavo atanga atumwa. Hapana munhu andaroverera murume wake. Kana murume akanzi mbavha, anomurambira ozitsurani. Uyu akutaura pachena, vanhu abva mumba mwe chete. Hamuna kubva mumwe chete? Pamusoro dare. Hamuna kubva pamwe chete here? Ndabva mumba imwe chete. Awabikirwa nani? Akumba hakuna kubikwa. Nezuro wabikirwa nani? Hakusi kubikwa kumba. Pamusaka pei? Pamusaka pei? Panyaya idzodzi hakusi kubikwa. Panyaya dzipi? Idzodzi dzikunetsa idzodzi. Mazvinzwa amai? Panyaya dzipi amai dzikunetsa? Siyai nyaya dzitonge nyaya muno. Teererai amai, uyu akatukwa, ava ngaazwisisa level yekutuka kwaakaita isati yaaccept muno mushamba. Hatibvumiri, hatizivi vana vambuya vedu zvavanopfekera hembe, hatizvizivi, hatizvizivi zvavanopfekera hembe. Kasi tiri kufunza zvavanopfekera idignity yekuti vasaonekwe. Hatisi mombe, hatisi mbudzi, tiri vanhu. Kwete kabva kupi? Inini hangu handisi muEnglish, handidi kuteera izvozvo. Muno mati fambe takapfeka mapenzi muno, saka hatibva hatizotukira zvemukati mechi ezvo zvatapfekera. Iwe uda uchikorera, ndachapedza kudhara ndokutorera, ndopostponda nyaya yako, ndokutorera munhu mutown center, wouya ndokurova mombe 7 okuda. Pamusoro dare. Okuda. Ndotenda neizvozvo because handina kuwatuka. Wakawanda wangu aripo, kunzi dai panotumwa munhu, handiti? Mobvunza pamashops zvakaitika pamashops. Iwe, uyu ndiani uyu? Mukadzi wangu. Chari kutoerera chii? Udai munhu kumashops anokunda mukadzi wako aunorara naye, ataura kuti ndozvakatanga kumutuka iwewe, ukazoenda ukamutuka amai directly. Uda mumwe akaita sei? Haumwe here? Handimwe wavo. Dai wanga uri mumwe, fanike uri mwana wako. Makuhwa wakaudzwa nemukadzi iyeyo wakaatora sechiwani? Ndiko zvakaitika izvozvo. Mirai, makuhwa wakataura nemukadzi iyeyo, iyeyo iyeyo wacho, wakatora chokwadi here? Pamusoro idare. Ah, ah, pindura mubvunzo wangu. Wakatora chokwadi kakataunongodzii. Amai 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 Jede. Ndo wacho ambuya avo. Vanonzi amai Millicent. Amai Millicent ndo. Amai Millicent. Zvavakakuudza here kuti ndozvataura ambuya Jede. Chokwadi here? Vakanga vari pai futi vakaitaurirana. Chidadiso chavai vavaMillicent ava kuti vataurire murume uyu pakati pavamwe varume vese achimbori chii chavo. Chakamupa kuti anyatsobvudzika ndaona kuti vayo ndemakuhwa. Amai vacho vakanzwa makuhwa, iyeye akanzwa makuhwa. Chakamupa kuti anyatsobvutsikana kuti zveshuwa munhu akutaura chokwadi chizotongotuka ambuya vane mukadzi wauri kurara naye. Akanyatsobata chokwadi chakaita sei chakamugutsa kuti azonotuka amai ava vane mukadzi asiri wavo. Ada kupindura. Pindura apo. Ya, pamusoro idare. Nyaya iyi haizi yekutanga. Ini ndotengesa oil patown center. Pamberi pesafe station. Ndaikrosa ndinonga zvigubhu zvekupekera oil handiti. Pane musikana wekwaGapara akadarika ndichinhonga zvigubhu vanhu vose moti makadii handiti. Ambuya wangu handiti wakabva wamira namwambo anotengesa uchindiona handiti. Zvavanzi mukuona sei bajeri uri kuita chihure pamberi pangu. Zvanzi aiwa ungani vanhu vamhoresana chinhonga chigubhu chakunhonga. Wadanana papi? Ndosaka wakazotuka nokuti iwe inzwa kuti uzosvika pakutuka zvakakudzamira kuti ambuya vangu vari kuramba vachindifudza kuda kuti sore nyaya dzimwe dzinomu dzatadza kudzibhadhara ndaambuya vangu ava saka havasi ambuya vangu rega ndivatuke vanozva kugumbura. Vanogara kupi amai? Vanoramba vangokutarisa chii vanotarisa mukwasha kuti nami mugara kupi? Moita basa rei? Ndogara mutown center. Moita basa rei? Ndoita zvekutengesa. Koi? Vanotengesawo peturu. Peturu. Saka mogara mangotarisana chiri kuti ambuya vaone kuti kana after wakupedza kuvaonerera chimwe chii chawakazoona kwa taura. Wozovaonerera kana kutuka zvinhu zvawakaona. Pamusoro dare. Makabvunza kana vanhu mutown center handiti kuti handina kuvatuka. Ndinosaina tingakuste nguva. Iwe shamwari, usati wasiyana zvataurwa namama. Ambuya ndosoro zita ravo. Atezvara ndosoro zita ravo. Atete ndosoro zita ravo. Zvino kana uchiramba kuzvipeta kuna ambuya vako vano mwana aukagara naye urikudii? Dai wanga uri munhu anofunga zvataurwa namambo so wangoti sorry munhu wese anotadza hapana munhu asakatadza even if kutonga itinotadza but kana ndatadza ka ndinofanira kuratidza kuti ndakatadza ndotaura pamutemo zvino unosimudza ruoko chete kuti ndaudza. Mirai makanaka. Mirai mushe kuti amaini. Garai mushe. Ini ndakanasa nhambo yangu. So, Tsikai zvakaita zvamunoda. Yes. Ndakanasa nhambo yangu. Zvinoita kuti haidhoni nawe. Hauna here unowa confront hambo yako. Kumisidzana nawo. Hauna here? Unosangana nawo Kwete. Inini Hauna here? Hungu here? Hauna here unowabvunza kuti zvamukutaura hauna here? Ndakavabvunza. Hauna here munhu waigona kutuma kuti akuyananise? Ndaenda naamai vangu handiti kuti tinowirirana handiti. Amai vangu vari kumashure. Pakatanga kuita hondo. Awa achirwa nemukadzi wacho. Nemukadzi wemunhu. Saka hapana kwasotaura mashoko akanaka ndopakunzi Amai avaiwo. Awo mukadzi wangu airwa nemukadzi wemunhu. Mukadzi wavo. Aiwa mukadzi umwe munhu wandikuziva ndikuda vaMillicent. Mai Millicent vari. Vakuzi ndo vaudana navo. Aiwa mukadzi wako ka. Aiwa mukadzi wako ka. Chii chakaita kuti vaite vanhu? Awa vakatanga vachiti mandirovesa. Mandirovesa ka ndiwo mumba mukadzi. Kwangwara mukadzi ka. Saka Panyaya iyoyo. Pakubvunza nyaya mairoverei. Waziva iwewe kuti amai ambuya ndo vataura mukadzi wangu wakuroverei. Ndakamuudza kuti unazoramba zvichida ambuya chete vakunditsorera mabasa. Inini nyaya yekuzonzi izonzi patakwirwa dare. Ndinzwa mubvunzo wangu. Ndatambuya Jede ndo vakataura mukadzi wakamuroverei. Pakupindura kwake ndabvunza kuti tsura ambuya Jede nangwa sokwatsura. Mashoko aitaura ka. Taura mashoko acho kuti mukadzi wangu ndakasvika kumba ndikamuti ambuya Jede vaita zvakati zvakati asi ndachikumbira kuti unotaura. Ngatisiyedze mashoko titonge dzimwe nyaya. Iyi nyaya yekutuka ambuya. Everyone anoda kujustify kuti ndavatukire nokuti ambuya vatuku zvakadaro. Saka uyo ada kujustify kutuka kwaakaita ambuya. But anyway, ngatimupe kuti akumbire regero. Nekusavatuka kwacho, akumbire regero. Amai, ndokumbira. Unobacheya. Unobva kuye. Amai, ndokumbira regero pazvii zvakaitika. Zvipi? Andinzwisisa. Amai, ndokumbira regero pazvii zvakaitika. Ndakakutuka izvisi. Zvakaita sei? Ndakakutuka izvisi. Ndezvipi? Kouyo, kumbira regero ko. Ndokumbira regero mukadzi wangu. Wamuita sei? Ndakamurova. Eh? Ndakamurova. Uchimurovera amai ani? Kuwera amai vake hazvidzimbe here? Amai gara. Ini kana kukutunga zvandinopindidza kuti wakaita mhosva yako. Hauzondida. Vanotovhara zvavo maninga. Ndotanga ndakutonga nekuzo. Ndongozi to be continued. Ndakakutonga ini ndichitaura zvandinoda kuti upe amai ava. Hauzondifarira. Asi handinodi kuti undifarire because ndoda kuisa hunhu mukati umu. Amai mudei. Pamusoro kudai. Ini hangu kana iye handizivi kuti angagona kuti asiye mashoko ake. Asi zvinondirwadza nguva dzese. Because anonditi ndiri hure, ndine mari. Nguva dzese panokonetsana kumba kwavo. Saka ini handizivi kuti Imi mafanana nani? Mafanana nani? Ndabvunza kuti imi muri kudei? Chete. Chete. Nyaya ndatonga kudhara. Kama akatochema but nyaya ndo iripo. Ndoyatototaura nezvayo. Kudanza. Ndakati ngandiripe hake kana akatsvaga mari yekundiripa kana mombe nhatu achindiudza kuti pamhata pangu pakaita sei. Mombe. Hongu. Muisirei sezvavareva mombe nayo. Inini ndikutoshaya mhuka yataura asi ndaiona. Izwi iroro rinonetsa kubatanidza kana muva muvi riri papi? Riri papi? Izwi iroro riri papi nani? Ini ndaikumbira ka paitsvagwa vana vanhu asi hama handiti womira wachiita Inini ndokupa mukana. Dare rine nderako. Unogara mushango. Dare rine nderako. Kasi zuva ranhasi une mhosva. Mhosva yaunayo ndeyembudzi mombe nhatu. Mombe nhatu dzokutuka kuti amai ava zvawakaona zvisingaonekwe nesu vanokutungai. Ndichitofanwa kuona vanhu kati. Zvino imi makuona. Ah, muisire nhatu. Anonoita anodzoka kudare kunoku achiti mambo Kana une nekuti question. apiwa izvi ndo zvapupu zvangu. Kana une question unozwa ichakwanisa kudzoka kuti question. Dzoka ukumbire kumbire vakudzikisire kuti. Kurumidza ka nokuti kana ukaregedza kwandiri nini uri mhosva iripo. Ini chandaitokumbira ndaifunga kuti pamwe amai vangatokumbira. Pamusoro ndini ndiri kutaura kuti pakutuka kwaakaita kwaari kuti andotuka. Samunhu akamusamona yarapo akamubvunza kuti mhosva yako kuibvuma here, akati e ndichiri kutoenderera mberi nekuvava kutuka kwacho. Ndizvo here? Akati ndiye akataura izvozvo. Iye ari kuramba kuti akatuka. Sei sei hatisi kuramba tikatora zvako iwewe unoshanda mubasa mamambo basa rako ndokupa samona zvimwe zvese zvekuti wakatora unoita chapupu unogara pautausende inini ndandisi kuda kunzwa chapupu muisire mbudzi nhatu mombe nhatu mombe nhatu madziisa muisire ma 300 dollars pamombe asi amai kamuda kumudzikisira mukwasha ndewenyu achiri mwana wenyu. Inini ndinokuda nhasi chaende kunomisa chikuitira mangwana saka mumba mangu toanova nenzara. Saka inini ndinoda kuti muchaje zvinhu zvamunozoti zvinobva kumukwasha. Aiwa, izvo ngazvese izvozvo nekuti akanditi kana mambo vacho mukaenda kudo kuno kuvatenga nokuti mari yangu ndinayo. Saka iye ngaangoita sezvaakataura. Muisire mombe nhatu. Ma 300. Ndiye ndinotenda nekuya kwenyu. Ichi Iyo zita rekuti mambo edu munenge rapinda papa. Saka munenge muda kunyangadza chete. Kwenyu. Baba achakutaura zvakawanda. Zuva 28 ndinoti uise mombe imwe chete. Asi ndandine nyaya Mitembo hatidi kuramba tichidzokera mashure. Aiwa, ndakuvhara. Musi wa 28 kuna nemombe imwe chete 300 dollars. Momupa end of August kupedzisa mombe ngani? Mbiri. Wakataura after ini ndokuwedzera imwe mombe. Amai, vana ava makavarera zvamunoda kuita izvi anokunyadzisai. Musamude stereki zvokupa vati moteerera zvotorwa patown center. Iyo town center mozoti yakawanda mahure. Ndoizisaka nyika yangu. Ndo yandinoda kuti tiite straight. Iyi nyaya haisi yekunyepa. Endai dzokai kumubhuru. Munoti ati mambo kuno kwaiva arova mwana wangu tiri mombe nekupedzera. Handiite zvemafana. Hapana munhu ane izvi ndozvakapfekera ini. Sumuka munin'ina uine. Wakangotaura after ini ndogumbuka. Kuda wewe. Tipei vamwe. Nyasha kajawo. Zaito ndiniwani. Kubvunza yangu handisi kukuwanza zvokubvunza hausi kufunga kupindura zvakawanda ndakutonga ndakuti iwo kana uda kuita api unova nemakurukota ako akukutsigira nyaya yako odzoka kuma 20 ndizvo ndakuudza ndati pane zvino zvinhu zvaamai zvawakatuka mombe nhatsva ndizvozvo awo wanga kuvarwisirei iwe ndakupa mukana ukaramba wakasimudza rwoko Handina kuda kuvarwisa, ndandiri mumota. Ndandiri mumota ndakati zvamataura chamapa chipupu chapupu chamapa handidi ndezvechokwadi here? Ko takabvunza vanhu kutausenda handidi handidi kuti ndizvozvo here? Uyu wangu wandiyabvunzire aramba. Ndabvunza ambuya kuti chapupu chokuti Amai ndotaura kuti uyai. Imi ani mamuno? Nyaya. Mauya nani? Tiri tese. Muri tese mese. Tinoona mbuya wacho. Name. Tapedza kutongera munhu. Hatati kana mwana wenyu asvika kwaanodzoka ane zvapupu kasi mombe dzakamupa ndidzodzo. Atadza kumberegera kunana amai ndiregere mombe dzamandichate dzakawanda. Hatakumba mukana here? Ko saka mumwe chinonobvunzei? Muisirei mombe mbiri. Uibhurwa. Uibhurwe. Sore dare hanzi mombe dzacho hamusi kutodziwana. Anonyepa. Kana kuda kuona hunhu hwangu chaiwo chaiwo uchahuona. Mbuya, musanyepera muchabva muno. Tinoda vanhu vane hunhu hwakanaka. Isusu hatitonge zvokukudzvanyirira. Iwe wakambopfekenura mai vako here? Vatuke atuka mai vako vakakuzvara. Saka wakanga Dai paita chapupu chewamwe vanhu vasiri hama. Usafunga ndakapusa. Usafunga ndakapusa. Iwe. Inini usafunga ndakapusa. Muisire mombe dzake. Show remorse. Nzwisisa dzimwe dzenguva. Usa waoda iwe. 29. Muisire mombe. Ndakateerera mambo vachitaura kati wanzi iwewe enda unouya newe kwako vachakuvichinisira panyaya yako vakuchenure amai avapa unguwo hwavo vozvavakaona zvichiitika iwe uchiuya Imba yevana ndo yatichida kuti tivake. Hamusi kuivaka. Zvakuitwa izvi. Novaka. Novaka here imba? Nani? Nekuti Nani? ana hwindi wandatonongedzera kuna baba vatitevera. Anga achiti vandofanira nemota yangu yada kupinda isati tapinda mota yepamberi. Zvikanzi ndobva yataura kumota yatatiri zvikanzi ah hanzi mukosha akatuka mbuya kuti panyumba nemvura. Ha mukosha akatuka po kuti ambuya panyumba nemvura. Uyu ndopaangobvunza kune ava kuti ko mashoko amamuchitaura neumbowo here akutaurwa kudai. Ani mazuva ano ndimi zvakakurerukirai kuzvitaura. Ini ndatadza kuzvitaura ke. Ndatazvitaura here? Asi ndimi zvakakurerukirai. Kuratidza kuti chikoro ichi chikukurerukirai. Kwemadi kungoti nyarara mwanangu andi. Inini amai mashoko amataura ndatadza kuataura inini. Inini. Saka rurimi rwakareruka kudaroka. Ruripa mwana wenyu. Inini ndoda kuti this guy must pay. Uyezve futi uyo anga asina nguva yekubvunza avo dai abvunza hwindi kuti iwogona papi ndinoshanda nemakuhwa ini ndese mune makuhwa kana amai vemwana vane makuhwa kwatera makuhwa uye kubvunza hwindi ataura izvozvo aienda kuna amai ava Nhasi anzwa futi makuhwa pamota. Paipa yakambonzwa makuhwa futi. Isei uri kudaro uchinzwa makuhwa still. Kana ari kuenda achitedzera kunotongwa nyaya dzakawanda kuno. Pamusoro inini apa wangu achipopota ndati naye pajedheni muri kupengei musaita sebenzi nokuti handina mbogara ndataura naye kumashure zvikanzi kana nemuri kunditi ndiri benzi ndikati ko muri kupopota nyaya dzedu akugadzira kumberi Nani? nababa Jaden ava vakuda kutanga kutondirova nasekuru vakumashure hanzvadzi yamai avo hei mutokurova kana muchiti Ari kupi? ndikati ndakambotaura Ari neni kusekuru wacho? Vatorei vauya. ndakambotaura neni here Toda hunhu mushamba tuka zvese vadaidza sekuru vauya. Hanzi ndiri mueranzo wakakwana. Ndikati kweni ndataura kuti chii kutoti bajete musaita sebenzi nyararai tikutaura kusvera wada kuti ndirwise vese nabajete. Handina kugara ndataura mukwasha, handina kugara ndataura kana pataurwa dare, ndandakagara kumashure. Ndikati ndiri kutokudzivai ndakanganisa chii, wakutouya kwandiri kuda kutondirova inini handina kana nyaya ndataura kudai. Handina kugara ndataura. Hapo sekuru. Ari kupi? Ukunyare chii wagara paipo? Uya. Uya kuno. Isusu tinongopa apo. Muromo ndiye? Hanzi muromo ndiye chinge anosungisa. Muisirei mutu, muisirei mbudzi dzako nhatu, deedzerwa. Vamwe vakafanira chirwere kuda kupinda muchihure vachiona vanhu vamaprofessional vavo havazivi vamwe sei. Pamusoro imambo. Vamwe vakadzidzira kuba. Pamusoro imambo. Mumwe unoona munhu achitoenda apa yakagraduate kuchihure. Pamusoro imambo. Ndingade hangu. Siyana nenyadzi dzako iwe. Pamusoro imambo. Ndokumbira kutaurawo. Handina mbobvira ndataura kubva zvandauya munomu. Chero handina kana panze handina kutaura nemunhu. Handiti ndakachitsura vangu ava ndichiti nyararai siyanai navo tiri mulift. Handiti ava vazukuru vangu ava nehanzvadzi dzangu idzi. Akachitaura ndopi? Angachitaura. Vanga vachitaudzana vanhu vari kunze kwelift. Teerera kaiwe. Eh. Kana uda ndikubvisire mbudzi idzo. Vazukuru ndaitsura vazukuru vangu vapi? Uyu. Nani? Nehanzvadzi dzangu. Hanzvadzi yako ndei? Iyi. Neumwe wacho akagara pasi apa. Muri kuzviona? Muri kuzviona? Naiwe shamwari, ndobvunza. Eh. Zvaunga uchivatsiura vakunzwa here? Eh, vandinzwa nguva yacho iyo. Vanga vachiti kudii? Eh. Zvawanga zvawatsiurira. Vanyarara. Aiwa. Asi nguva iyoyo Zvawatsiurira uchiti zvamuri kuita hazvisiri izvi, vachitaure tiri. Handiti. Vanga vachiti chii? Vanga vachiti zvamaita imi mazviko. Hazvisiri Taura, izvo. taura, Handiti. wabvunza vataura. Taura zvavanga vachitaura zvazoita kuti ivo vati vanyarara kai. Chii? Kutaudzana kwekuti Aiwa, imimi mazwi acho zvatokuda. Taura mazwi acho. Awanzwe. Awanzwe iwe wazoita kuti uti ah zvamuri kutaura izvi musazvitaura. Eh, vanhu vanga vachipopoterana baba. Iwe, nanga Handiti. mapoints acho. Kana vanga vachipopoterana Anopopotera mbu ndiye asina kukwana uyu. Nanga mazwi acho chaiwo anga achitaurika acho. Kunze kuti wanga uchitsiura zvechokwadi. Saka. Kubvisirwa mbudzidzo. Ndo mazwi anotoda. Eh, kubvisirwa mbudzidzo. Vanga vachinzi musadaro imimi musataure kuwitinesa zvinhu zvisipo. Ani? Handiti. Eh? Ani Angachiudzwa ndabhuya ava. Teerera shamwari. Eh. Ndakateerera. Eh. Uchida uchigara ipapo wati. Ambuya havana kuitinesa. Ava kuya reda. Havana kugara panapa. Ini handiti ava ambuya aka vari kutondipombera futi mhosva yandisina kuita. Handiti ivava Iwe uchida uchigarapo wati iwewe ndanga ndichitsiura vazukuru vangu nehanzvadzi vangu. Eh. Ndo mazwi andiri kukubvunza inini kuti mazwi acho ndo api aita kuti uzovatsiura vanga vatadza iwowo ekuudzana kuti no imimi zvamataura kukoti hazvisiri izvo mudare munomu. Vachiudzana Handiti vachiudzana nevanhu vanga vari panze. Ndandiri mulift kai. Ndoera soko. Soko. Pane soko yakaita sei? Kumboregera amai. Kana Ende sekuru vako apa. Bhenji rese rakutaura neziso iri. Ground redu ndomunomu. Isu tinongokuchaja chete kutorera zvokumba. Ndozviparegera zvatinogona. Zvinodzorera vanhu munzvimbo. Izvi zvemaoko izvi zvakasara. The law ndomutemo. Mutemo ndounokudzorera munhu. Saka zvese zvamunofunga zvisiri izvo. Muisire mbudzi dzake, mombe dzake mbiri handisi kudzoka mumashure. Rega vabatsire kubhadhara. Zvisiyei zvenyu. Mutumwa haana mbonja, ndizvo zvandinotaura. Mutumwa haana mbonja. Kasi next time ndokurova zvibhadhara zvemombe mbiri. Kunoku wakafoira grade 7 pai pai hauchadzokera kuti kunoku wangobhadharwa chete ndokupasa kwedu. Ndada kukumbira kutaura kuti ndokwanisa kuuya nevanhu vacho here musi wa 20? Zvibhakera zvako zvakuvharira mukana kwete. Zvichaite. Wataura hausiriwo. Wakumbira Indikupoka nopupu wataura kausiro handisi zvandakabusa Eh, but hauti noise ndinina. Ndakupa mukana ute noise. Ubvunze. Idzi mombe mbiri idzi handidzibvise idzi. Ndodzekushora dare kana waenda kunze watongwa handidzibvise. Dzinhatu unoenda zvapupu zvako musoro unoteera. Wazvinzwa? Ndinoda kuvapa amai ava. Izvozvo wawatukira ndozvandikuvapira mombe mbiri. Nhatu dziri mumhepo dzikamira. Chienda zvako. Vatuke futi. Muteerei vakomana. Vatuke futi. Kana wakati watuka ikoko shoti nevamwe vese paipai. Vanoziva kuti kuna mambo. Saka nyaya yako ichangodzoka futi kuno mambo. Saita hunhu. Dai waiziva mwana wangu. Ah, dai wamira zvakanaka. Sumuka. Kwidza amai bhazi rekubvuma. Mhosva dzako vaondere mhosva idzo. Inyaya iyoyo wangadaidzira amai kuti vapa mari yebhazi. Yekutuka kutuka amai ako zvawakapfekera ndaichinja. Ndo wakatuka iwe nokuti vese vabereki. Ah, unonoparuka here? Sumuka waende. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.